Inini I need to ask kwamuri wahama dzangu for help, advice or home remedies. Guys, ndane about 4 years now ndichinzwa kufambwa munzeve nesomething. Handiziva hangu kuti chii, but chinhu ichika chinongoti chikati fambei chonyarara. Ini ndinozongosara ndopinda busy nemastick emechisi, manhenga, macotton buds, but hapana kana chiri kubuda imomo. Right, chimwe chinondinetsa ndechekuti ndikaisa ma-earphones chinobva chatanga kufamba zvekuti chinonosvika kunoku ku-eardrum chaiko. Ndinotozobvisa ma-earphones ndakunzwa kuti chinhu chakutondirwadzisa munzeve. Chinhu ichi ndinongochinzwa kunzeve yekwa-left chete. Asi nhai guys, chingave chii chaizvo chandiri kurarama nacho ichi? Please ndibatsirewo hama dzangu. Anyone anozivawo kana ma-home remedies ekuti ndingashandise kuti izvi zvipere, nyorai mucomment section. Then do follow mu comment section ndichionawo zvamunenge muchitaura. Thank you guys kune vachabatsira.